Tala music. Woi woi Machkora miti. Alright. So Samanyanga, my directors, Captain Tonde, what igira, Shinonakza, by National FM, Zakawanda Gorino, Masuza. Woi, woi, Parisino, Yawe program, Yewa Wesanewa Barwe. Parisino, Yawe program, Yewa Wesanewa Barwe. Atidi vanu viringiza, chirongwa chevamwe. Atidi vanu viringiza, program ze vamwe. Simza iPhone, kubva kuinyanga, Regina nyakomba takananga wesa. Wasinganzula ngbeji yedu musafone, chingoterera kusvika chirongwa chaguma. Pa National FM na Captain Tonde, gadzirira ikufona musambokendenga. Pa radio ine chimuti radio yevanu, inovharira yakabata ese matunu. Oi, oi, Parizino yawe program yewa wesa newa barwe. Parizino yawe program yewa wesa newa barwe. Atidi vanu viringiza, chirongwa chevamwe. Atidi vanu viringiza, program ze vamwe.